Tipeo stari zere baba nekwa munorarama muri. Toitwa Andrew Kubunji. Kuno kwa munogara ndekupi? Kwatogara kunoko tachigara kuChiweshi. Amuchigara kuChiweshi? Dambudziko nderedu mpero remakumu. Zvakatanga rini izvi? Zvinozva neifoma. Zvakatanga muri kuChiweshi? Tiri kuChiweshi. Zvakatanga sei? Ndakatanga ndichiti ndakadya chikafu ndaibva ndafufutira mudugu mangu ndokuda kuchidzora kuchirudza, ndobva ndaenda kuchipatara kanzi maAcids. Ndobva ndabva kuchipatara kwekwe vandipa mishonga yachemaAcids. Chipatara chipi? Dambo. Dambo? Ikliniki nawo chipatara chi? Ikliniki. Ndobva ndazobva kuDambo ndaona kuti mapiritsi aya ndapedza but hapana dambudziko rikumira. Ndobva ndazoenda manje kuchipatara cheConception. Makaskonzi kudii kuchipatara cheConception? Ndobva watesta matest avo, vatesta zvanzi maAcids. Ndobva ndapuwa kuti mapiritsi maAcids. Ndapuwa mapiritsi maAcids ndobva ndamwa. Hapana chakachinja chinopera. Ndobva ndadzokera futi kuConception. Vakazonzi hatisina mapiritsi achakwanisa kukupai, votoenda kusikani kumvuru. Kusikani makazoenda here baba? Ndobva ndaenda kusikani kumvuru, ndobva ndadzoka nemapepa angu. Aitaura zvokuti ndine bundu padivi. Anzi mune bundu padivi? Padivi. Bundu rainzi riitwe sei? Rainzi takutransfer kuenda kuPitura. Maspecialist. Saka makazoendeswa here kuPitura kwacho? Ndaenda kuPitura ndobva ndasvika Pitura kwekwe kanzi maspecialist anga katoguma temu yawo kuuya. Haidiwa mari? Haidiwa $8. Ndozoma 1 mari yacho ndokudzokera kuti karandi. Ndobva ndanoteswa angareliva manje. Ndobva vakabudisa vakati ane kenza. Makanzi kenza? Kenza yemudumbu? Paliva. Saka imi rubatsiro rwamuri kuda kuruzhinji rweZimbabwe nderwei yezvinezvi? Nokuti inenge ndikure kana kune vanokwanisa kuita zvechivanhu. Ramba ndichidzokera kumashure kuno kuti tinosangana nenyaya idzo dzakati wandei. Kazhinji kachitaura nyaya dzakafanana nedzidzi atirege kunyara, atinyatsotaura tichipedzeredza patinofungidzira kuti vanhu vachaona tichitaura vhidhiyo rineri kana tichitaura kwataichitaura. Tinoda kuti tinyatsofamba tichiziva kuti rubatsiro rwedu runofanira kubva kwakati. Anditi iko kwamaishanda kwacho uno hapana chamangambobata-batawo? Hapana. Anditi hatiti kune vanoda kukubatsirai baba, vangakubatei panhamba dzinoti kudii? 077 015
Dzokororai namba baba. 077 050 045. Kadi Siripa makadiwo. tipewo zita renyu zera amai nekwamunorarama muri. Ini ndoitawo Eva Jema Jojo. Kwatiri kurarama tiriko zvino tiri kurarama tiri kunzvimbo yeChiweshe. Vatsanangura zvizhinji sematsanangurira muri kuita. Imimi kubatsirwa kwamunoda kunyatsoitwa ndekwei? Isu tiri kuda kubatsirwa kwese, kungave kuchirungu, kungave kuchivanhu. Ndokubatsirwa kwatiri kuda, ndoda chatiri kuda kuti baba vawanikewo vachirapwa vachipora. Pamagariro amaita imimi nababa, hapana here pamwe patingafungidzire kuti vangadaro vakabata chisiri chavo? Pamagariro andaita nababa handina chandingafungidzire kuti vanga vakabata chisiri chavo. Hapana. Kana rimwe dambudziko besides kuzvimba muviri, kuzvimba makumbo, havana here rimwe dambudziko ramunoziva sezvo muri munogara nemurume? Baba vanga vasina kana rimwe dambudziko pakugara kwavo randinoziva kuti vangave munhu wekunzi aigara achirwara kana kudi. Hapana. Tipewo zita renyu amai. Zita rangu ndinoitwa Rachakumoje. Tiri kuona pano makaunganira urwere hwahanzvadzi yenyu. Chimbotipawo shoma zvamunonyatsoziva pamarwariro ehanzvadzi yenyu. Inini pakurwara kwehanzvadzi yangu ndakatanga kunzwawo vachiti vachifamba nevamwe sisi vangu vekukonzesheni. Kufamba kwavaita ininiwo ndandisina mari. Kutozouya vatozoitawo serious dombo ratozvimba ndokutozouyawo kwandakaita. Asi mamwe maprocess ese avakafamba vachiita ndaingonzwa pamafoni. Kuona motisheedza kudai kureva kuti munoda kuti munge muchibatsirwa nenyika. Mambonzwa vachitsanangura vese murume nemukadzi. Vangadaro vaine pamwe pavasiidzira. Nderupi rubatsiro rwamunoda kuti runge ruchiuya kuhanzvadzi yenyu? Inini hangu ndiri kutarisira rubatsiro rwese, kuchirungu kwacho, kumapostori, kuchivanhu, nokuti hatichaziva, tapererwa. Kunyange nemari chaiyo kuti tibatsirikane, tapererwa. Zvese zvamava muchifungidza zvapera. Aiwa, tinotenda hanzvadzi nekuti wanisa mukana wokurukura nemi takanangana neurwere hwehanzvadzi yenyu. Aiwa, tinotenda zvikuru. Maita basa.